Former Harare Mayor Herbert Gomba Botsoma Nelson Chamisa voti aiwa Zimbabwe you rejecta the Chamisa family nokuda kwekuti his younger brother Mr. Starman Chamisa lost as parliamentary candidate in Mbare, and also his sister Miss Fungai Chamisa also lost to Roy Bila in Chiredzi North. Saka patiri kutongoona zviri kuda pachira kuti in all ends vanhu vatongotsoma Nelson Chamisa anabina mashoko avataura rikuti bo subscribe or like utina on the bell icon. Nori pane mashoko anouya avataura anobuditswa pana pane Zim Daily. Vanyora mashoko ekuti as of now Chamisa is only bitter with ED but not offering any political changes that brings the change we want. This whole statement does not have any issues identified, any policy instruments to address them. In fact, it's just a mere statement meant to get sympathy and support to get into government, says former Harare Mayor Councillor Herbert, commenting on a story published by News Zimbabwe. Ndo mashoko anotaura former Harare Mayor vachiti aiwa Nelson Chamisa apana na change arikuda kumboisa, arikuda ngoti angokwanisa kupinda mugovernment oda kuti ari bitter. Mashoko ataugwa na former Harare Mayor chimbotudzira muri kudi pamusoro mashoko anoti vatona kuti vanhu vabva vapinda mucomment section yavo aiwa vaonesa moto vatanga kutukiwa, vamwe ndivo vanga vachisupport in line navo. Chimbotudzira mafungiro enyu pinai mucomment section medu. Saka kana usubscribe kuleka chinotina on the bell icon. Tombo chamabdisa nokupa pano paZim News Live.